Manheru yakanaka kwamuri mose pamusoro ivana baba, vafundisi, vana mai, vana gogo, vahanzvadzi, makadini, happy new year. Pazuva ranhasi ndinoti inini all protocols observed for the whole 10 days nokuti ndinongorina kanguva kadikidiki kekuti ndikutangirei nefaith encouragement yemabvira pamwe 2026. Gore rino vadikani, Mwari vari kutivo pane zvakawanda zviri kuitika munyika, zviri kuitika mudzimba, zviri kuitika muupenyu, zvichange zvichitishungurudza. Asi Mwari vari kuti ivo musatye uye vimbai neni. God is saying, try me for this year. Nemwoyo wenyu wese. Vari kuti ivo chii chamakambondikumbira ndikatadza, chii chamakamboti munoda ndikachitadza. I know kuti vamwe venyu vanoti pane zvakawanda zvandakakumbira Mwari, asi vanotiyeuchidza pazuva ranhasi kuti kwete, handi kuti ivo ndinenge ndati kwete, asi kuti ndinenge ndati panguva yanhasi pane chandiri kuda kuti ndikuunzire kana kuti ndikudzidzise ndisati ndakupa zvauri kuda. Saka pakutanga kwegore rino iri kuti tiwane Jeremiah 29 verse 11 ndiyo vhesi redu remabvira pamwe 2026, kuti tinyatsogashira zvese Mwari zvavari kutipa. Ndine mibvunzo yandichakupai neshow English yandinoti iyo, torai majournal enyu, vanondiziva kurudzira chaizvo kuti write it down, nyorai pasi. Kana maoko akurwadza kunyora pasi, taurai, muite recording muchitaura. Asi kuti there are questions that we have to answer about 2025 nemakore ese eupenyu hwedu, kuitira kuti tichinje zvinhu pana 2026 inoi, that way we can receive what the Lord says in Jeremiah 29, I know the plans that I have for you. Mibvunzo yandinoda kuti munyore mujournal yenyu inoti iyo, muna 2025 chii chakashanda, what worked, what did not work, what will you stop? Saka pamunenge muchinyora imimi, let me ask it in the same way yekuti muzvibvunze imimi, what worked in 2025? What did not work or didn't work in 2025? What will I stop doing in 2026? Chisina kushanda muna 2025. What will I stop doing? What will I continue doing? Chakashanda. Nakudai chakashanda padiki. What will you continue doing? Because sometimes you have big results and yet everything starts in baby steps. Saka start whatever you started kana chakakushanda chete. What will you continue? Nyorai pasi and continue that muna 2026. And then the biggest one inoti yo, what will you start? Chi chauchatanga muna 2026 inoi. Ndiyo faith encouragement yedu ye day 1 Mabvira pamwe 2026. Ndini wenyu DrStem.